doka chere mabiyangu kuti kutambire kunhodzo manhoko dzozuwa rogumi nosere mwedzi uno wakurume. Nyasi makore mairi apfuura ndipo pakurowa dutu mupengo kana kuti cyclone idai kunzvimbo dzakaita sana Chimanimani wazhinji wagotsakatika waribe kugoboeka zvachese. Munhaudza Nyasi boka rinowisana noori munyika roZimbabwe Anti-Corruption Commission rakunetseka chaizvo nokuda kwezviri kuitika kwariri. Mutungamiri waro akambopindiwa kumba kwache wakatora zvawakatora wana nyamupiniwo apawo nozuro uno pakanzi iko kuofisi kwawoko kwagopindiwa asi mapurisa ari kuti paribe agopindako paribe agoziva chokwadi nechisiri chokwadi ipapo. Hubert Mudzaniri anozviti Hubert Angel atanikiwa kuti akambotenga rimwe dhigiri raakatenga kunzvimbo yoNgirande aribe kana kurifunda. Izvezvi dhigiri iro ndo rimwe raanosenzesa kuti anaro. Otosaya kuti mutungamiri wenyika waribe kuzviziva chere kana kuti wari kutoitirawo hawo chibhururu chawo paribe agoziva. Hurumende kwai yagotiyo yakutsvaka vanhu vano mari yokuti wauye kumutsa muzinda wokuti ugoporisha nokutsukuta kukurungura mangoda omunyika. Heno kana wakamuboya nokuchimbidza kana kuti vanokuboya masavira awo anoita zvokuoriya. Iyo hurumende iyi pokare yagotiyo yada kuti iwambe rimwe bazi rinoringa nezvokutekaidziwa kohomwe dzokurapisa vanhu dzomamedical aid society. Heno kana chiri chokwadi kuti wari kutoda kutoti vanhadzire izvozvi asi kuziva kwedu pavanonhadzira chinotanga kunhadziwa kutenga dzimotika dzinodhura nezvimwe zvakawanda. Heno kana zvikatotibatsira izvi asi tinoona kunge zviribe chazvinobatsira. Kuzimuseki kwaita dambudziko apo wari kumaka bvunzo dzakanyorwa dzowapwere waribe kupuwa mari yawo yakakwana wakabva waita zvokuratidzira. Izvezvi makubukasva ega kuringanako akarambana zvokutoti paribe agoziva kuti bvunzo dzakanyorwadzo dzichagopera chire kumakiwa zvisvinu kana kuti dzichamakiwa zvisvinu chere. Heno tinoramba takaringa. Paika mushonga akodziwa mupengo kwakabayiwa wakanga wabayiwapo katanga kuwako kechipiri kacho waguvheya watoenda kobayiwawo zvokutoti wari kutoti wazhinji ngavaitewo zvibodzi zvokuenda kobayiwa kana nguva yacho yakwana. Ipapa kwai waguvheya wagodanidzira kuti masoja apinde koenda kobatsira kupa kamushonga kodziwa mupengo pabodzi wamwana mukoti wakanga wambosiya basa waenda pamujandirere. Heno kana zvikakobatsira kupedza dambudziko rokutiziwa kwawari kuita nevanhu vari kuenda kotsvaka zviri nani. Akambopinda muhurumende ari gurukota rozvo mwoto Elton Mangoma kwai atakanwa mhosva yache yaanga aripomerwa youori. Ipopo paribe agoziva chere kuti pane zvimwe zvavari kuronga kana kuti hwiba wakuru wehurumendewo peno auda kuenda kojoina nawo naiwo wana Mnangagwa nana Obed Gutuwa. Kuno varume vairi wabatiwa waino zvombo zvinouraya zvopfuti. Heno kuti pfuti dzowagodziboyepi kana kuti wanga wari kuda kudini nadzo asi pfuti dzawodzi kwai pfuti dzechigwagwagwa chaidzo dzinoramba dzichipfuura kana ukangopfanya kabodzi. Heno kuti wari kutirongerei peno wamwe warwi wari kuda kuita zvokuisa hurumende tiribe kuziwa. Apa kwai kunodindingwe ranetsa kunzvimbo yoVictoria Falls kumapopomako kwai vanhu vakutogara vari kusha wakarionawo dindingweri vari kuti zvoni riri kuvhiringidza kana mugariro wavo wachagona kutekaira usiku. Heno kana wakuru wehurumendewo wanoringa nezvo mhuka dzomusango wakagoribata wagoribenutsa kwarinogara. Chikwata choZimbabwe chokiriketi chakadatsurwa nechikwata choAfghanistan mukamutambo kochimbi kavanotamba kanokandiwa mabhora 120. Zvinotorwadza mabiya angu zvakaitika zvii. Titatamuke hedu kuenda pasi rese. Nozuro manhoko kwakaridziwa kwenje kukaridziwa tsuri pabodzipo apo waJohn Pombe Magufuli wanga wano makore 60 noribodzi wakasiya nyika. Kusiya kwawo nyika kwai kwakakonzerwa nechirwere chomwoyo zvatoita kuti mutevedzeri womutungamiri wenyika ikweyo
chiremba Samia Suluhu ndiye atonge kusvikira mugore ra 2025. Toramba tichiti mweya wawo uzorore murugare. Apo tichishwira chiremba Samia Suluhu zvezvino Uganda inongangotanga kugadzira mapiritsi kubva kumukaka wombudzi waari kuti wakauchika mbudzi zvokutoti pano mbudzi yavari kuti ndo ino mukaka wakakomba unouromba unofadza. Izvezvi wakagona kuzviita izvi mapiritsi wada kugoyapa kuwarwere wechirwere cheshura matongo. Hino kana kweduno wakagotipawo. KuUganda kopo kare kwaita mumwe mutongi akashinga, mutongi Esther Kasike aita kubenuka kudare rodzimhosva kuti agopa mutongo munyaya yakaendesiwa naBobi Wine yosarudzo. Areketa iye kuti akanga anyepiwa zvokuita, asi iye ari kuzvidaba nokuti akatora mhiko yokuti agoita zvino pachigaro chekutongacho. Toramba tichimukudzirira tichindoimba kuti vanomuuraya wakuruwo. Mukugumisira kamushonga kuAstraZeneca kagonzi nobazi rinoringa nezveutano pasi rese pabodzi ponobazi rinoringa nezvemushonga kuBritain kari kasvino kukaseenzesa. Vanhu vanoda kukaseenzesa ngavakukaseenzese hawo, asi dzimwe nyika dziribe kana kuzvipindira, dziribe kana kureketa chinhu, dziri kundoramba dzakakamisa. Tiri ipapo mabiyango togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhandiwe Vonhau.